chizvicho panzvimbo ukaisa mutii unozvitapira zvichifambira zvichienda, asi ukaisa munyama unozvifadii uri kuisa pore raundi pasquare usifitani achiti nekuti mugomba haupinda mukombe haupinda ari pasi habuki ari mudenga ndianodi ari pasi achipinda akasuwa ndiye anonyemwerera tiri mazuva ekupedzisira vana vaMwari chatainga pano chirayiro kuti tisangane neropa raJesu Kristu kuti pazuva rekupedzisira tizouka patime of the end Africa yedu maenda tipedze kudaura kwenguva yatanga penei 29 April, yes, 1985, right? Don't spot 29 April. Shoko rakauya kuti wakatuma Paul mazvavafuta musi 29 April, right? 1985, pagore ra1985 iri pachirasauta ndakaratidzwa kunze kwomusha kumabhazi wapaitakamakerwe kaiva mumunda mangu mudhunduru rokutanga rakadziva gumba ndakaendako ndokupindamo kuti ndione kuti munei ndakaona muzere zvidziyo zvinoshamisa zvotare unokosha nezvamabwa anokosha zvaiva namaumbirwo akasiyana nokutarisika kwakasiyana zvino runako rwakasiyana-siyana zvose zvaiva zvidukuduku zviri zvakarongedzwa mumasherefu ndakatora chimwe chazvo chaive chitende choutare imi muri zvidziyo zvapauro mazvavafrica africa yedu hanzi zvaitaridzika zvakadii anokushandisa imwe nemumwe sepaanoda paanoda kuti apo pari kuiti kushanda kunge okudii iwe rega kutambena kuti ushandiswe pasiri pano mirira kuti ushandiswe pani motani dzekaiazipane dzimwe dzatambudzika kwazo kusvika panapa nekutizo hadzigone kufamba mugirafu asi pane mafoma efoma hairais asina kugoita kana chii kana dambudziko angasvikotiwe ekunda ari mutara nenozvo akagadzirirwa chimwe nechimwe chiri pachinoapaya nepachinochandiswa pauro akapiwa zvidziyo zvanga zviri mumba yaka chaanoshandisa chimwe nechimwe paanoda pazvinhu zvakashandiswa yakafanira shandiswa ini ndoda kushandiswa iwe ida kushandiswa chese zvatine kudii kushandiswa kana uchishandiswa hosifungire kuti ushande zvako zvaunodaiwo unoprogramwa pazinhu zvinodani nekuti iye anotopurogramwa naJesu akapurogramwa nani ababa ari kudenga nokuti zarura akazada kuona zvayamo achida kuona zvamutsane vaite ndosaka zvaakaparakaanzisa anosununguka zvakadii zvakanaka vakabuda kuti unoshamisa ndokubva chikanda panze chakaramba chiwaburitsa utsi dakara hosha dzadenga rose napasi rose inzwi richibva rati time of the end tirimaziva kudii time of the end mwana mumwe atende kumakurama kwake kumabasa ake nekugara kwake kana zvinzi time of the end kureva kuguma kwei vana apa paimiti asi hapachisina miti asembo zuva nerimwe rauri kurarama iwe rimwe nerimwe izuva retime of the end rekuguma kwaupenyu hwako jehovha ega ndiye anodii ndiwo akuziya simudza roko ndichafambiswa akasimbiswa mei nenguva dzakadzama pasi pagore rakati simudza roko kuti taura uye kuti uchafa sei simudza utaure hapana anodii ndosa wachona businessman ari mabhodhikati 6 anokuchengeta haurava nepfuti yaanochaya wanourava nehatataki vane pfuti havana zvavanotoita hapana zvavanoita they can't say nothing because havana authority uchisiya mabusiness eite hawakadii iwewe hawakavaka uchiti mbavhanzibati asi unofane strong udai ruoko kudai nekuti time of the end zvinopara wafa usina Jesu zvadaro manje uri kufa uchienda kwegera kuenda kwehero musanyakarwa vana vaMwari pane zvinhu zviviri pachiso chemunhu mumeso negotsi ndozvituzi panyika truth nenhe zvituzi panyika murume
decree of mankind. Look at what this. Principle of Tanganyika, Roka Tangachi, Wakapamari. That's what I'm going to do. I'm going to come up with the Papa, and I'm going to do my force for the mountain of Daddy. No, I don't want to do a tumor. I'm going to put the Papa on the sheet. Pana muche hapo. Pana muche ongo. Anza akatiza mara bakiri kubatiza ana siri kubatiza church. Akaona sika fatiza garage fatiza ndo kwa nzira bezi alikuwa naye kwenda mbagani. Akatiza baina ni kupasia kwa church ndo baenda. Akashika baba na watu watatu akafara nzira yani. Akapata jira yake sana. Wachitemerera jira iroro padongo ne huko zemiti bazaitemerera baba ana wachitemerera chimutichi chipadongo chishipinda mukati sakamboitika ko anda asimwa changa kamira pamusoro pedziva achitemerera muzore nemvura wachimfarira rosti yake kaka wachagirwa kwasana mastangano wabai I'm sorry kana rakusina kuno nemnyama anza hapa hizo iwe takatora kufanya kuna matamsana nayo wapo kayo kwanza andinaona ukabona tumarika na chichi kana chiuro ngoda kuzipuza utandi nini yesu baba rongo wasema mali so tidi isusu ne uri murongo kana mfuna jesu kana mukoro ne maria ka kuro mgarta rino ibatiwa kuo amen anzi ndo batikana ndo batiza tukira mchezo na maya bakani tukira ozaka mwana tena hapo kana tena nyingine watu mmoja anda bachinja ndo baina ni roti ni heksa yekuferi hapo ndani anzi anda nokuseru ana kuona parisima akasona watu ya kuchingura kwa anga nani na wale watatu wao wanaenda kutaisuka pakufa ndo kwa mwanapata kuboshwa mwanapata kuiruchi mwana kwapata nokuseru mti hebu mtakura zako na huko chacho kwa mama tapacha wala kwa chichi bado kutubalikana washienda pale mama ana kuita na kutanga hapa kwa ngiro za banyo ngone kama katanga kuchema kuhimiza akafika pachicha Unaona kuomba makia supermarket sio kama na nani
Mariani, Mariani Fitco. Tora Papa, the Secretary of the Secretary of the Secretary. What in Congo? What's my way? I'm going to come back at the idea. Change it around. I'm not going to do it. Look what why you are good. It is the time of the end. It is the time and it is the time of the end. Kunyanga nyika sasa kumasi wona bona budi wewe. Kufa bona kukuma. Kana usina Yesu. Unongora mabezi kana unani wewe. Kana kuona kukura wata kukura ni mtu na Yesu. Kana usina Yesu bona usikufana kuru wewe kana kuongera stand over there stand. Tini wa mambe mroti. Yapa kubimo. Ta. Utaona Yesu. Time of the end ya paru. Maudi wewe. Dakaruka mwana na David Zenga. David Zenga anautwa. Achinwa doro. Achitomwa akadoro akautwa. Dikati mbali. Testimony ija mira paswara kutomwa akautwa akandi. It is the time of the end. Wewe ngoma kwa kwa David Zenga pana. Akapasa kutumkazi kwa kwa Zenga. Akautwa Zenga it is time of the end. Urugu kwa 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 it is time of the end wewe. Nakapita mkutare arare. Sinakapita marare akapauta kushi. Lokwa na wasema machechi. Wachita mina mato. Wachita mina mato. Wachitaura na kukadirira. Yesu time of the end. Basa wakukadirira yesu time of the end. Kuwe kumakoni. Bakupeti sira. Iziraka zotaura. Bakupeti sira. Richi bakudanga richi. Zotaura maji. Bakudanga richi. It is the time of the end. It is the time of the end. No sakaka tuwa. It is time of the end. You watch it out. So when you think well to come, I got to go festival to the second one to the other. She no cameras come. No show for other tower. She is blessed. Thou art O Lord. For me serious are the ways of thy salvation. Makaropa fatwa imimwari. Nokuti dzinoshamisa sei. Nzira dzoruponiso rwenyu Afrika yedu. Amen. Makaropa fatwa imimwari. Nokuti nzira dzenyu dzoruponiso dzinoshamisa. Ngatishamisa nekuti kwanzi nyika dziri kure ngadzitende Afrika yedu. Amen. Zvino ndokushamisa kwa Mwari kuri pano. Nyika dzose dziri kure ngadzizive idzo. Dzichitarisa kuna Jesu dzichitenda iye. Afrika yedu. Amen. Zvino nyika dzose dzatarira zvino kuna Jesu. Amen. Marudzi ose atarira kuna Jesu. Amen. Ndimi dzose dzatarira kuna Jesu. Ini ndiri mukorekore. Ndatarira kuna Jesu. Wakati maporo mwaje wa Afrika. Afrika yedu. Mwari pano mundevere. Watarira kuna Jesu. Wakati maporo mwaje wa Afrika. Mumwe muchangana, mumwe mukaranga, mumwe mukalanga. Chose tatarira kuna Jesu wakati maporo mwaje wa Afrika. Afrika yedu. Tiri pano pachirasa uta. Tauya kuzorasa uta. Watanga tichirwisana na Jehova naho. Uta hwezvivi Afrika yedu. Nekuti nzvimbo ino inzvimbo yemhare, inzvimbo yemagama. Vaiti vachibva kumatebhele ndikuya kuzorwisa muno vaisiya uta hwavo muno vachitiza Afrika yedu. Ikanzi chirasa uta. Zvino iko zvino vanhu vadaidzwa naJehovha kuti vazomira patebhanekari nepatemberi yake akamutsa pamutumwa wechinomwe. In the days of the seventh angel, in the days of the voice of the seventh angel, the mysteries of God shall be fulfilled. Kureva kuti nemazuva omutumwa wechinomwe zvakavanzika saJehovha zvichazadziswa. Mutumwa wechinomwe aimbwa pano watanga tichinzwa ndiporo mwazha waAfrica, Afrika yedu. Tiri muna 2011 pane makore zviuru zviviri negumi nerimwe kubva ise Jesu warerwa pamuchinjikwa akadzokera kudenga. 2000 years dzakakwana Afrika yedu. Kwete izvozvo
Asita mugore rechi 7000th year, millennium yechi 7, ine mutumwa chinomwe, tichinamata pazuva rechinomwe, pakerekere chinomwe, nekururama kwechinomwe, neutsvene hwechinomwe, nenyasha dzechinomwe. Divine order Christ. Amen. Tichibva kuEurope kwandakabva ndakauya kunosa ministering, a witnessing minister. Ndichiwitnessa kuti zvakataurwa kunzi mizinga yangu mishanu ndezvo zvokwadi. Tichitaurwa kuno akatuma raJeso mazuva okupedzisira Africa yedu. Nekuti evhangeri haichisiri kuno muchirasa utabedzi. Vamwe vangafunge kuti apamwe ndezvo pano, it's a local gospel kwete. It's an international gospel. Ririmo muLondon, evhangeri iri kufamba iko zvino vakatoungana vachinamata Mwari Africa yedu. Pavakambobva iko zvino vhangeri ndobva yakuchidzokera ine mutumwa wechinokuporwa zveAfrica yedu. Zvino tinotenda makangwara imi, vamwe vabva Gweru, vamwe vabva Kwekwe. Ungagare muKwekwe asi kana usina Mwari unokwekweretwa naSatani uri Kwekwe. Ukada kuwana Mwari kurege ukwekweretwa. Asi basa kuti une mari yakawanda kunge iri papo, chechi iri papo, mari haina basa. Chine basa ndiMwari Africa yedu.
achizviratidza kutanga mudombo muna 1934. Iye akauya nerugare kuti vanhu vakanga vaine nhamo nekutambudzika vave nekugarika Afrika yedu. Zvino ndo zvinotifadza, tanzwa uchapupu pano. Vamwe vakanga atopiwa zita remwana wembwa imbwa pakupiwa zita iroro Afrika yedu nekuda kushayikwa kwemari. Asi mambo werugare auya he azotendeuka apinda musangano weapostoli weAfrica. Akapiwa mwana, akapiwa zita, akave mwana wemunhu. Ndiko zvinakata vana vatatu vachiona zukuru vamwe vasvika 15 kuwanda. Zvatokwa ari kuramba achibereka kana kusadii, kusabereka isharaude. Agere mimba yamambo, anoita zvaanodii. Umambo hwakauya, kana tichiti umambo hatisi kutaura zvinhu zvengano kana zvenhodzerwa. Chinonzi umambo kutonga, authority, simba, kuchinja zvinhu zvisipo kuti zvivepo Afrika yedu. Tanzwa mangwanani kudzidzisa pagome rechirasautapo akakumirirwa mufundisi achibva apiwa vana vanga vasipo pamaka Afrika yedu. Nekuti kana chisipo unotambudzika, ushakana hwauya hwokupocha wanga usina, unoone rugare rwakasiyana nezvingafunge vanhu kuti pamwe pfuma ndo rugare. Munhu angaite zvishoma, asi kana achigutsikana nezvaakapuwa, zvinhu zvese zvakamira zvakanaka, inonzi equilibrium, ndo runonzi rugare Afrika yedu. Munhu angava nepfuma inotyisa nenoshamisa, asi kana mambo werugare asati apinda muupenyu hwemunhu, iye anova munhu asina rugare Afrika. He's a millionaire, but haagone kurara mimba yakadini. Agonorara sonzwa mhofu ibve kwandiri, mhofu ibve kwandiri, mhofu 6 hours Harare, the businessman ane mahotera 24 muZimbabwe yese, ane mabhazi ari kumhanya across maTebeleland, maNicaland, maShonaland, Midlands, masvingo, mabhazi ari kudi uko. Asi bedroom raakavaka nemari idzodzo Harare nekuti mambo werugare haapo. Zvino ndiye akauya naPaul Marshall weAfrica. Kare taedzwa zvakangofanana gudo remunhu. Tichiri padzidziso dzevanhu tichiudzwa zvakangofanana gudo nei? Kunamata Mwari kwakangofanana mwoyo wani mwoyo wako. Ukaita nhamo zvanetsa kushayikwa solution. Kuti unonamatirwa nemufundisi, yefundisi atoringa mudzigonekera anu pamwe rakatokura kutopfuura rako iwewe. Zvino evhangeri yakauya zvokwadi ikabva yatiziisa kuti munhu negudo hazvina kudima. Iya yezvokwadi yauya majeevhangeri zvinhu zvakukurirwa kuti ndeyezvokwadi Afrika. Nemabasa esimba ari pakati pedu. Kwete kuti munhu anopindira mukadzi wavata naye zvonzi ane mimba takamuteurira, kwete. Unoteurirwa pamberi pavanhu vese, munhu wese achiwera zvogonoitika uye uchitenga pamberi paMwari. Vanhu vese vakati jedere vakagara vachiona ndiye mambo werugare akauya Afrika yedu. Tinomutenda mambo Jesu wakauya nomuna Paul Marshall weAfrica. Zvino ndo basa riri pakati pedu, ndo shoko randinaro, shoko reumambo, kuziisa vanhu vakatirasaruta kuti hongu vanhu vaMwari, Jehovha wauya, umambo huri pakati pedu, uyai mugopinda mahuri Afrika. Verenga Zvakazarurwa 18 verse 1. ndopendurotitangire. Mutumwa nezuroparati ndakauya ndikabva ndamira panapa ndiri mumhepo ndichipenya sezuva, nzvimbo yese ndobva adimwe yavhunikirwa nechaedza. Zvino ngatinzwa zvakazarurwa kuti ndo zviripo here zvinhu izvi, zvinowanika here paScripture, zvataurwa nemuranda waMwari, zviri kupupurirwa here. Tinzwa kuti evhangeri iyi yerugare yakauya nani uye iri kufamba sei pakati pedu. Kuputika kweBhabhironi nokuchema panyika. Shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga ane simba guru. Mutumwa ari pakati pedu, mutumwa wechinomwe akaburuka kubva kudenga, akauya nesimba guru Afrika yedu. Nyika ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Auya pano nezuro hazi ndakabwinya pano, nyika yese ichibva yadini. Izvo hazvisi nhema. Kwese kwatiri tiri kuona akatumwa achisvika achivhenekera panguva yenhamo nenjodzi nemabhuru Afrika. Tiri kuUnited Kingdom, guta reLuton. Tagadzira kuti tipinde Sabbath, kwakabva kwakamuka Mulungu kachibva kwakachimhanya. Achisvika pamba pamwe mai vatonamata vavatu mai Mugauri, ndokubva kasvika. Kabva kati I'm looking for the prophet. Kachitaura nechirungu chekwandi. Handisi kutaura Mulungu British pure white, bvudzi rakadini rakarembera. Hanzi I'm looking for the prophet. Mai
kuti uya uzodiwe uzoda mati nekuti nguva yadii zvino ndiri kumutsvaka ari pano here ari mwere mukamvura kupinda mupangu titaure naye Afrika yedu kwete wauri kuona ikoro muzviafrica ndiye akatumwa naJesu kumazuva ano okudii opedzisira hapo panapa ari muzimbabwe iko zvino izvibetiful doko hai asi pamwe yati nani murungu ari kupupurira kutaura zvikanzi hongu murume ndinogara ndichimuona kana ndiri kumba kwangu ini ndivete kana ndigere murume ndinogara ndichidini shoko richitaura pandiri richitaura kuti munhu akatumwa naJesu zvinondashamisa ndasingaziva kuti ndafunga kuti ari kugara pano pamba zvandaona picture yeAfrica yedu iye mutumwa akatumwa kuzovhenekera mutumwa wechinomwe vanhu vari murima kuti vazomurima vapinde muchaedza vagoponeswa vaine upenyu husingaperi Africa yedu hazvisi zvokukanikira zvokutumwa kana munhu achitumwa anotumwa nezvinhu zvakadii zvakakwana neevidhensi yacho yekupupurira kuti munhu akatumwa mukadzikana ane nhumbu hazvinetse kuona nzeve dzinotsvukira dumbu rotanga kufutunuka hakusi kuguta aiwa zvaitika ievidhensi yekuti zvinhu zvapo izvi muzvizive Africa yedu kana ari mwana wechikoro akatamusikanzwa anototanga achasunga nebhande asi inopoya musaidhi mebhande zvida kubuda kuti ione kuti ndapoya nzeve ndozvinoita munhu kana atumwa naJesu anouya nezvakakwana zvinomwarikidzwa even asingade kutumwa achida kuita zvake anodzwa kuti tengesa mabhizinesi uite basa rangu randakakutumira kuti aite zvaakatumizwa zvake Afrika yedu iyo kuti ndinotenda Mwari oita saizvozvo zvoita zvogunika zvobatika zvodeka Afrika yedu
akadanidzirane vhiguru achiti shure kwaizvozvi ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga nesimba guru, nyika ikavhenekerwa nokubwinya kwake. Evhangeri ya Paul mwazvo waAfrica yavhenekera nyika yose, vanhu vose namarudzi ose nendudzi dzose vavhenekerwa neevhangeri yezvokwadi, evhangeri yesimba Africa yedu. Amen. Hatisati tanzwa kubva pakutanga kunamata, at least pahistory yangu yandoziva iyi, hatisati ndanzwa munhu anoonekwa kuJapan, anoonekwa kuChina, anoonekwa kuAngola, anoonekwa kuDRC, anoonekwa kuAmerica, anoonekwa kuUK, anoonekwa kuVenezuela, anoonekwa kuBrazil, panguva imwe cheteyo, paminute imwe cheteyo, mangwanani, masikati nousiku, pasekendi imwe neimwe, paawa imwe neimwe, pazuva rimwe nerimwe, pavhiki rimwe nerimwe, pamwedzi umwe neumwe, pagore rimwe nerimwe, padhekedi imwe nerimwe, pasenchuri imwe neimwe, achionekwa nevanhu vakasiyana siyana, achivarwira panjodzi namadambudziko Africa yedu. Zvinoitwa nemunhu akatumwa naMwari ane evhangeri inovhenekera marudzi navanhu Africa yedu. Handisati ndaona kubva pakunamata kwandaita ini pasta akavhenekera nyika akarotwa namathousands namamillions avanhu, asi izvi zvaitwa mazuva ano kupedzisira pakutumwa kwomunhu waMwari kuitira kuti zvakavanzika zvaJehovha zvichiburiswa pachena zvichibva kuAfrica yedu. Tina mazuva ekushevakurwa kurudzi rwaMwari nekunemwa kuvanhu vaMwari kuti vapuwe munembo wapinde mudenga. Havasi vose vari panyika, havasi vose vari vapostori vaFrica vachapinda mumambo, asi vanochengeta zvokwadi nokururama nemurava waJehovha ndovatoona Mwari Africa yedu. It's not going to be easy. Zvichenge zvakaoma kuti bhayi order. Hanzi zvichareruka kuti ngamera ipinde paburira tsoro pane kuti pfume apinde musho waMwari. Pfume akutorwa munhu wezviviri yachamerwa nokupinda pamusoro bako rokudenga. Paingwane bwezviti changamire mponesi shokambozvizvo yakazarura musuwo webako rokudenga. Asi kana une pfume uchaomerwa, uchakonewa, uchakundika. Thank God nguva ichiripo kuti munhu atendeuke mabasa ake nepazvinhu zvake. 6 years ndichinamata ndiri mai mufundisi, asi kunamata kwese ndanga ndichiita upombwe ndichikura nokumira kuti Mwari andiregere ndipinde muma. Ndozvatinokora mwazvo vafuka mazuva anopedzisira. Vanhu vachadzimirwa kuteerera nekuti Paul akatumwa nekushoko rakati for the power and the glory forever and ever. Amen. Kureva kuti vanorwirwa patsaona vacharwirwa, vanoporeswa pamagwaro vachaporeswa, beta makumbo dzichafamba, asi kupinda mudenga kuchapinda vatsvene. Apa vane vakadzimirwa muteerero vachatadza kupinda nekuti havana kubva kumabasa avo akaipa. Vane vakasunungurwa kuwaniswa pfuma namabasa anoshamisa, asi vachatadza kupinda nekuti havana kubva mabasa avo akaipa. Nekuti Jehovha anosunga chiuno chako iwe uchizorasika mazuva ekudii okuzira usina kutendeuka pazvakaipa.
vakadzokera kaipa pakupa kwavo teura nhasi vose kusununguri ngavadzoke vakaipa pakuipa kwavo teurai nhasi vose kumusununguri Afrika yedu nekuti Jehovha Mwari akanaka anonaisa mvura pamuda womuroi anonaisa mvura pamuda womuprofiti nemuda womufundisi asi zvese zvichaoneka pamusoro kucheka Afrika yedu vanhu vari kunembwa akapiwa bhuku rokunera mazita anopinda mudenga anopinda mudenga zvichitangira pano kwachirasauka ndopaadzokera futi kuzorangaridza nzvimbo ino nekuita revive nzvimbo ino kuti imuke kakare Afrika yedu achiparidzawo mambo kumazuva kupedzisira anga ari pahora gore rouya ari panorth africa kutoenda ikoko neevhangeri nguva ichidii ichifamba ichikwana step imwe neimwe yaunotora kuti 1 2 istep yekuenda pakuguma kwenyika nekudzoka kumwana kumahawamari nekumira kwaPauro achiisa mwenga wakagadzirwa kuna Jesu kuti vanhu vako ava ndauya nani ndauya navo Afrika yedu zvinovatuma kuzovhenekerwa so kana chiedza chinge chavheneka iyo ikasapenyera chiedza inosiyiwa yakadonhera muvhu nomauswa nomara nekuti yatadzopenyera chiedza Afrika yedu zvendakuti akadanidzira nezviguru achiti Afrika kudanidzira nezviguru achiti rawa Babyloni usatani uri panyika hwawa Afrika yedu usatani hwose uri panyika hwani pane Babylon nonzi Babylon neupenyu hwako iwo uri one individual Babylon ndako radi iwewe kana waitadza kubereka ndoranga ri Babylon ndako raikurwisa iwewe kuti utadze kubereka kana wanga une mutenda ndo Babylon ndako raikurwisa iwewe zvino rakakurwa naPauro atumwa achibva ati radii rava Babylon raikunetsa rekusawana basa iwewe 9 years une degree raka LLB whatever PhD chakuti asi basa usingadii riripo kumadziro apo PhD asi mweyatina yakakusunga mweyatina haina basa kuti unonzi doctor chakuti unoita doctor kuti basa racho ridii futi mweyatina haina basa kuti uri professor unoita professor asi woita ngotani chirara neumwe murume musingabereke muchienda mwana kunotengawo uri professor but uchitadza kuziva kuti mumwe murume haabereke mwana inonzi intellectual ignorance zvinofana munhu uvhenekerwe nechaedza chiwakatumwa Pauro watumwa mazuva anokupedzisira chakupenyera chakuvhenekera waponiswa Afrika yedu asi kana usingade kuponiswa Mwari akanaka ane justice anotarisa chipo chiri pau wokusunga chiuno kuti umboshandiswa iwewe kuyambutsa vanhu vadi kana une mari yakawanda uchihaya mabhazi uchidiwa nochienda kumisangano wakasungwa chiuno bedzi iwewe uku uchiita upongo unoshamisa uku uchinabata zvifananidzo zvinoshamisa asi zuva rokufa utinodi uko kuchisunungurwa bhande richiswa pane mumwe anofanira kusungwa kuti chiuno ari post chepewebsite saita sebridge rinoyambutsa vanhu asi risingadii penyerwa nokutumwa kwaPauro mazvoAfrica itya even uri pako wega itya kuita upombwe rega kuti mutumwa hapa hapana kundoona rega ndiite sei rega ndiite ndine house girl panapa pamai vakaenda kunhodha zvekutengesa musikana wechechi rega ndikodii nditore penyerwa nechaedza Afrika pane zvinhu zviri panyika aidza kunamata Mwari kana kunamata Satani ndozviripo unotendeuka apostolo waAfrica mupostolo waJesu ari kuteera dzidziso yaJesu vati maporo mazvoAfrica kana kuti uri pamwanga waenda pamwanga unoenda megame Afrika yedu hapana 3 ways ndosaka panyika pane vanhu 2 chete murume nei ndopasaka panyika pane anza 2 chete yes nani ndokusaka panyika pane zvinhu zviviri bedzi kusimuka nekugara ndokusaka panyika pane zvinhu zviviri bedzi kufamba nekumira asi pofaa zvakaita zvitatu uromwe 1 unodya sadza ronwa mazuva unodya chimwe ndivona sadza zvaunga kudi iwewe kudya asi muromo uri chii nhume 1 Jesu 1 Mwari chii asi kuita nhatu akadanidzira nezviguru achiti St. Paul waAfrica mwana wangwara panyama ari kudanidzira nezviguru achiti rawa Babyloni usatani hwose hwawa right
holiday, not public holiday. Now is the day of worshiping Satan. Mpurisa mwenye mwano, mpurisa kamsifu servant kanani. Ano kumirokutora one day, nekwenda kuna namata Satan kanani, msatanisi pa upeli wani. Wangatendi mwona tuyatoka, kwa sababu kushana kundaita na bishop. Chi, vandiru kuda kwa masatanisi. Satawane zwara na matisakatiru kutiwa verengere nziyo dhani. Zawo tichiwa batsira kuimba nekuita sisi netwa pa satanism. Zvinoda shaya kuti ndodi ndokunobva mari. Isu toti kweta zvidi. Ndimirira wadi. Rawa Babylon yanzvimbo yogara mweyachi. Vanosangana pahotera vari 22, 11 vakadzi, 11 varume, poiswa dhisha apo potorwa makii emota wakandwa imomo ari 22. Kii yawasarudza ipapo ndiye mukadzi kana kuti murume wangu ndanorara nani? Usiku Friday urukomba naye, Saturday urukomba naye, Sunday urukomba nani? Kii yawanhonga wamusesvondo motikudzosera makii waita akoshamwari ndabona kuti vane mukadzi wani? Nemukadzi wako chitora yako kii chindipa wangu chitora waniwo wako uende. Rawa Babylon. Simbonogara muyai. Machechi kwa ichi kuna watu yako zino. Kakuti mabhaisi kwa kuna mafilimu. Mabhaisi kwa kuna maimbomo. Ni mafilimu. Zaitwa ni mtu mazesi. Indakashi. Ndakanozora ni meso hadi. Ukala paka nyo nze andi. Sorry. I'm not sorry at all. Wana paka nzichakuti church. Hadi zwere. Kubo pa rabwa. Kote iskwa chakati cinema and amphitheater. Church yadi. Pane zimchinji kwa pape kwa varo pesiko zibhala refilm reke chitwa zwaripi zwero resko pokunzi kwa Afrika. Amen. Akusina chilipo. Shoko chiti ndapika mai. Wakapika wakatukuka. Asi zvanzizo wakapika simboreso kuparidza. Ndichiuya kuno kuinda kaita dambudziko rekuti ndienda katadza kaviri kechitatu ndiri pandege paHeathrow airport. Ndopo ndati nemurungu hapana kwakuenda ndikatinda. Kuti passport yako ya expire. National passport yakadi. Saka hapana kwauchaenda ndikati no. Ndakona musangano wakati mwati akati tisvike kuGwamba. Zvinodafana kuenda China. Iko zvinozvi ya Friday wakundiratidza kuti ndiende nogofamba sezvikanza zviite otodzokera Africa yari. Asi mwari wakanaka. Enda unotsvaga chekufambisa ETD ndikati musangano ndosvika wapera. Kwakuchifonera kuembassy. Embassy ikati ya Good Friday hativhure kana iri Good Friday. Africa yadu. Ndikati zvinododiwa koma ndinokwenda kumusangano vazino wakati matigoya paGwamba. Unoona matakupi ndikati the African Apostolic Church inotungamirwa naPaul Mwazha. Vakati tigoya kumusangano zvikanzi alright kana uri apostolo waMwazha uya tokuvhurira embassy mangwana na8 tokupa mapepa kuti uende kumusangano. Unotonga uovi. Kuti muri ushe neupristi. Vabate ushe pai. Ungagona kuti mambo asi kana usina Jesu hauna umambo. Ndabva ndaenda na8 o'clock ichibvavhurwa embassy ndobva ndapiwa mapepa. Ini bedzi ndakapiwa musi iwoyo na8 dzemangwanani paGood Friday hakuvhurwe. Ndobva ndati ndati all travel document ndapiwa vadzichienda kumusangano nokunda kuGwamba Africa yedu. Ndobva ndamhanya ndasvika paairport wakanga musi wechishanu. Ndasvika paairport zvikanzi zvinoona bhadhara mari 515 pounds. Ndikati ndokubhadhara 515 pounds. Ndakatobhadhara 1,200 pounds kare ndobhadhara 515 chi. Zvikanzi kana danda kumusangano kwauri kutaura uku ndozotodiwe. Ndobva izwira taura rikatizo usateerera munhu ari kutaura zvakudiwe. Akanomuteerera yeye. Enda unoona uyo murungu akagarapo utakuti ndakaenda kumusangano. Ndikati alright. Ndakatora mabhegi angu vanaenda ndikabva ndaona murungu anga agara kuseri kwedhesi. Ndati ndakwenda kupi? Ndaenda kumusangano kupi ndikati ndaenda kuGwamba ndafanira ndakaenda nezuro. Saka ndakanga ndarambidzwa ndapiwa mapepa ekuti ndichifamba. Saka ndikandibhadhara 515 pounds pamusoro peimwe mari ndakabhadhara kare. Zvikanzi munhu ataure zvaanopenga yakuno kudzingira tiketi. Ndobva ndadzingira tiketi. Africa. Amen. Kwakupinda mundege ndobva ndauya Africa yedu. Tasvika muEthiopia. Ndakarangarira shoko remutumwa rakanzi izvo chidimbu chegore chakadimuka chikawira pakati peIjipiti neEthiopia. Ndikaziva kuti neimwe nguva munguva iri kuteera evhangeri kusvika munyika ipi? Ndikanamata ndirimo muEthiopia ndikati sekuru yangu kaita shoko kumuranda wako evhangeri ngaipinde pano paEthiopia. Zvino ndakafara mutumwa achitaura achichanzi next year tiri kupinda North Africa nyika dzeDRC, Angola, Kenya, Ethiopia tichikwidza kumusoro. Ndikati kudzai Jehovha Africa. Ndomwambo wakatumwa kuzoputsa Bhabhironi kuredza Bhabhironi nekunemba vanhu verudzi rwaMwari kuti vapinde mushe nemumba.
Africa. Amen. Right? akadanidzirana zvikuru achiti rava Bhabhironi guta guru yava nzvimbo inogara mweya yakaipa nenhare yemweya yose yetsvina nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa nokuti marudzi ose akava newaini yokutsamwa kwoumbwe gwaro namadzimambo enyika akaita umbwe naro navatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Africa yedu zvino Bhabhironi rava kusara umambo umwe chete nekuti shoko rakataura richiti haleluya for God omnipotent reigneth. Kunoti Mwari akubata musangano weApostolic Africa ari kubata ushe kwete musangano weApostolic Africa bedzi Zimbabwe yose Africa yose nepasi rose Jehovha Mwari ari kubata ushe ari munakwaro mazha weAfrica. Africa yedu ya ushe hwokudenga hwakaburuka huri pakati pedu zvino rinonzi gunda warowe ushe hunokunda ushe hwen'anga navarowe Africa yedu. So ndakapera ukoko mumwe akasvikirwa nechidhoma chasvika pamba achirota ndobva achibata kundoda kuchityora maoko kurota kuhope uko achirota kudaro izvo akabva ati vhazi kupepuka kwakuchiona akabata chidhoma mumai maoko chirume chipfupi chakapfupika kudai chine ndebvu dzakati pfupi nheba Africa yedu zvikanzi zvamai chimbondiita kare ndisiri muApostolic Africa zvakadini iko zvinoenda kunamata Jesu musangano weApostolic Africa. Hanzi ndakada kuti ndichichityora kudai izvi ndikaona muridzi wacho apinda nepamusuwo nepadho akuda kunobata mwana kuti aite basa rake kachiti basa rake ndoda kuroya kana kuti uroyi achida kunobata mwana kudai uya kwakuregedza chidhoma kwakuti muzita raJesu kwete raJesu bebe akabva ati wakati maparo mazha wei muridzi wechidhoma kwakuti negonzi pindi riri kudemhera pai chidhoma spidi kuda panze muridzi wechidhoma spidi kuda panze nekuti umambo hwakauya kuzorwira Africa yedu. Umambo unokunda umambo wevanhu umambo hwaJehovha umambo hwakaenda pamazha wei unokunda zvidhoma unokunda tokolosha unokunda un'anga hwose hweindia neAfrica un'anga hwose unobva pasi pegomba munyanza huri pasi pemasimba aJesu yatumwa pamazha weAfrica. Africa yedu ndozvakaita kuna mombo hembe dzaibvira wakamira kudai mwana achibvira hembe iye asingati mwana asi hembe dzichidii hembe dziri modrop dzichibvira kuti ngandu wodrop isingate asi hembe dziri kudiwa magumbezi ari kutsva zvino akadzinododii ndobva amhanya kupira wakaenda kwavakatumwa kumba kamudzidzisi ndauya chii chanetsa mwana muzvikanzi kumbo mwana ari kungobvira iye hati asi hembe ndo dziri kudii dziri kutsva dzichibvira zvinoda shaa ndodii moto hausi kupera vandipe mvura vakuchipa murando wamwari mvura murando wamwari vakonamatira chii mvura kwakuuya kwakusvika kwakunaya mvura mumba yese kwakudikwa moto mhomomo kwakudii kwakudzima simba rakavera nokuti masimba ose neumong'anga hose neuroyi hose nemazango ose. zvakazarurwa 2 verse 26 vati kukerekeri pati yati unokunda achichengeta mabasa angu kusvikira pakupedzisira usazotadza chienda ndozvavakadai akakunda akutata mabasa amwari kusvika pamazuva okupedzisira ndokusaka pachirasautopanzi pakautwa basa ramwari chii chinoedza kuti unokunda achichengeta mabasa angu kusvikira pakupedzisira ndichamupa simba pamusoro pamarudzi. Paulo wakatuma akapiwa simba pamusoro pamarudzi wakapiwa simba raJesu kuti agodii uchafudza netsvimbo yedare ari kufudza marudzi nei netsvimbo yei vasvika varoi pamba pamuzavati vakauya vasina kupfeka vari varume 3 nevakadzi vangani 3 tsvimbo yedare muizwe zvainoita mwana aiti kana akarara mwana ai pakati pake ofumaona mwana we3 months haachisina hembe akarara kumakumbo ndobva akadiwa ndobva akarara hachisina hembe zvikanzi mwana wa3 months afamba sei kuenda kumakumbo asina hembe rechimangwana varara mwana afuma ari kumakumbo asina chii asina hembe shava raanga akafukidzwa ndoya kupedzwa yaiswa kumusoro kwake zvikanzi kwete wakatuma nani wakatuma naJesu chii chiri kutora nzvimbo munhu kwakunamata kunani
kwamunhu waiziro akatumwa achitaura izvira pauro zvavafitaura tarisa uone wausiku kwakuchitarisa kwakuona ruoko bedzi ruoko rwemunhu kubva mugokora kusvika kuchikono chiibedzi ruoko rwakadai sikuda kubata mwana kuti rubvise chii kubvise hembe zikanzi vamona muendi wako zikanzi hongu zikanzi chibuda panze waone vese nebhatariyoni yani nebhatariyoni yavo zvinozva zvaita kudariza akaona aita kurudyi kwake kana kuoromwa zvavafika mudzidzisi sezvaari ndebvu chena musoro muchena netsvimbo nepfuko asi kuruboshwe kwanga kuna mumwe mudzidzisi asi ari mwana wechidiki atanga ari pa16 years kuita ngechikomana hanzve ndiye aitaura iyeyo havanzi chiwana tsvimbo iyi hanzi tsvimbo iyi ndeyekungova tarisaone zvandakuita vabuda panze vakuchinanga pana shefu nekuti vakaiwana shefu waniwo anonzi komanda inchief anotungamirira basa iye anobata mvura yezvitunha nomakuwa chivhura makuwa chipinda right havanzi chiwana manje akabvaona tsvimbo iyoyo ichinohaka mukuru wayo ndobva yakudzodzera pasi kwakuti pasi mukuru waro asina kupfeka adonhera pasi kudaro akamuka ari spidi achimhanya vamwe vake 5 anganao ndobva wamutera wachidii mangwana kuseni akazoona mukuru iyeyo arwa iyeyo kwakuseni mangwanani achifamba achigambira kutsavata avanzi wamwana ndiye uyo yakanga ari pamba mazuro manene akapihwa simba rokufudza netsvimbo yei ine basa tsvimboyo usangofunga kuti ntsvimbo inechi it has work to do uchafudza netsvimbo yedare sehari dzomumbi dzinoputsanyiwa anofudza tose netsvimbo yedare sehari dzomumbi dzinoputsanyiwa kana wambotadza tsvimbo iyo inokudii futi inokuputsa kuti uite zvakadiwe sezvakakapiwawo nababa vavo yes anoita sezvaakapiwa nababa wake Jesu Kristu ndozvaakamupa izvozvo haaite zvake anoita sezvaakadii uye ndichamupa nyamasasi iye wandichatuma ndichamupa chii haana kuya 25 December 1956 shoko chiparadaidzira kuti Shiloh zonyamasasi machena masikati machena kwakati kwee kudai kwakona Shiloh achidii ndokushoko rakaimbisa rikati ndichamupa chii ndichamupa Shiloh ndokupa futi tsvimbo yei zvino zvese zvakakwana turusi dzese dzakadii pamasoja vanoti atirari yese yakadii ari 1 battalion kana chiti battalion ndikutaura kuti 10,000 soldiers iye ari chii ndozvaakapiwa zvakakwana unenzeve nganzwe zvinoreva mweya kukereke ita makuende kupedzisira sasa ane nzeve nganzwe zvinoreva mweya kuii pana asina nzeve tese tinadzo kuleft iriko kuright iri asi pana vamwe asina nzeve kunyange nzeve dziripo nzeve dziri kutaurwa inzeve dzemweya dzekunzwa zvemweya uchibva pano ozonoita zvataurwa pamweya ova munhu wemweya ndiwo une nzeve afrika yedu asina nzeve haaite zvataurwa nomweya haazviteereri haazvigamuchire achibva pano ari pamabhebhi achibva pano ari pamhandara nekuti haana nzeve afrika yedu anotoenda kumabhebhiko kwachitopota wechechi ari kupi aitaura usandikoponere bhatani ndokoponera ndega zita raapostoli africa atikoponere bhatani repadenga ari kuvasikana otoigirwa tiine hure ototi aisi atidye chisu atidye chingwa tiri vaapostoli vaafrica ari kuudzira hure haana nzeve here haana nzeve nokushoko rati ane nzeve yangu kuna mweya kuini achibva pano ari kunodunga mapirisi efamily plan harapasana andizvo haana nzeve here haanadzo tu dziri papo but haana nzeve hanzi achibva pano ari pamberi kwiri asina kupfeka asiya dhuku haana nzeve haana kunzwa zvavataura tendeuka utendebva ngani nguva ichiripo ukasatendeuka uchaparadzwa hauparadzwe nhasi hauparadzwe mangwana hauparadzwe svondo nouya hauparadzwe mwedzi unouya hauparadzwe gore rinouya asi uchaparadzwa nguva kana ichinge yadii uchine chanzi uri mupenyu tendeuka une basa rakanaka pauro paachasvitsa vatsende kuna Jesu unge uri ndakamudza varungu vachimboti when the saints come marching in I want to be chii
among their number kiwo muwani iwe muwa chapinda Africa yedu. Amen. Ndamuzikondere kuti auziwa ndichapinda here kana kuti handipinde. Because ndikacheuka utarisa wagere pedyo naye kuti achapinda mudenga ndoupi cheuka utarisa wone. Umuti uyu achapinda umunongedzera. Hapana anoziva. Kutorwisa kuti ugare wakadii wewe. Wakagadzirira because hauzive. Anoziva ndiwo akatumwa. Tinoratidza kuti achiziva ndechekuti tinongofamba takatarisa mberi zviri shure toziva here. Haumboona kana zviri seri tinongoziva zviri mberi bedzi. Takaita sehuku inoona neparutivi. Nokuti tiri vanhu tiri nyama tinopara. Ngatirurame. Tichengete murau tigonembwa tipinde mushe nomumambo wamudani. Amen. Autongwe kuparidza kwakaita, kana kuprofita kwakaita, kana kuimba kwakaita, uchatongwa nemabasa awakabata zvisina kuonekwa nevanhu. Uri pako wega Africa. Amen. Nokuti Mwari mutsvene, hapana
chibwenadzo dzichipopanyika newe uchagopanyika uchazitera asi uchatongwa nemabasa wakabata nekuti wakagara muguta rakamutswa muprofiti nenhume ukasaiteerera ukaita sekuda kwako uchatongwa. Amen. Mwari waPaulo the most ever. Hallelujah. Mwari wenhume divine order. Amen. Kristu Jesu. Amen. Mapisarima 87. Yes. Verse 1. Nekuti akauya ari mambo. Akauya namapisarema padzimbao, mapisarema edzimbao, mapisarema Afrika yose, mapisarema epasi rose mzina mishani yenyuchi. Akauya ari Davhidi, pamazuva anopedzisira ari mambo. Ane chechi rinonzi raApostolic Africa, riri chechi rinoonekwa kuvanhu, asi ingara yapamweya yakaponesa vanhu mazuva ano. God Savior, John Amaka, Timotros, Tipino, Salvation. Alinana achapinda mugarawa, achaponesa upenyu hwake. Alinana achapinda musangano waApostolic Africa, mweya wake ucharwirwa parusuna paShiloh. Ane nhamo asingateereri evhangeri pachinasauta pazuva ranhasi rinonzi kugohera ranyorwa pasi kuti aninana asingatendeuke achatongwa neshoko raakanzwa rakapinda munzeve dzake akasarichengeta. Amen. Jesu stayed under Christ at the Mambo with stand shape across the. Amen. Biri yasayo. Nekuti Paulo watuma nevhangeri yambiri 7 February nyika yenye yeZimbabwe yakaitwa sayo. Mukasiwa mchinjwa yegoridhe kuti aninana anotenda kuzita raJeso awane double redemption kusunungurwa mbiri yararame. Evhangeri ine mbiri, mbiri yeZimbabwe, mbiri yesayo, mbiri yesangano raApostolic Africa. Umambo wakaburuka newakauya kuzoponesa nokutonga. Amen. Amen. Arrested. Achitumwa ari parumasha waAfrica, akatumwa ari panheyo dzamakomo machene. Ndosaka shoko rati kana pane munhu ane chinomunetsa akaenda pagore rechirasauta akanochema ari pamwari anomunzwa nekuti gomo dzvene. Nheyo dzaparumasha waAfrica dziri pamakomo machene. Pamakomo machene ari panyika pasayo dziri pamakomo machene zvakare ari mudenga. Ndosaka achidzosa vanenge vafamba isati yakwana anozviita akatsika pagomo dzvene pamakomo machene aJehovha. Zvinochenjera uchipinda muchirasauta nehari yako uri kupinda mugomo dzvene uchiita tunhu twako uchikanda kunje pasi uchatorwa nekuti nzvimbo dzvene igomo dzvene. Buruka ibva ugare panzvimbo yako nekuti Jehovha ari mutemberi yake. Kuti shuu nekuti Jehovha ari panzvimbo yake tsvene. Mwari ari pagomo rechirasauta. Amen. Nekuti nheyo dzake dziri pamakomo machene. Vanouya kwaari kupfuura Israeri. Ndosoko rataura kuna Pastor Chitsinda akati mamirirwa hapana ari kupinda paHoly of Holies nekuti kwakavharwa. Mwari anoda magedhe. Munoziva kuti magedhe apo patapinda napo musangano waApostolic Africa mune magedhe. Mwari anoda magedhe. Munhu wese ari kuenda mudenga anopinda nepagedhe resangano waApostolic. Ndopanenge pakamira Paulo ipapo. Kana nguva isati yakwana Paulo iye anokudii tamunzwa achitaura pano uye akachitaura pano akadzoswa nani nekuti Paulo ndiye anenge ari pagedhe pakati pavakuru vane 24 iye ane zita rake rakanyorwa ipapo. Vanzizo vaidonhedza korona dzavo